Ini ndiri murume ane 33 years with a good wife and 2 children. Vana vedu iboys chete. I feel so guilt for what I did. Ndakahurira mudzimai wangu kusvika pakumitisa mumwe mukadzi, but nhumbu takaibvisa, but handina rugare mumwoyo mangu. Ndiri munhu anozivawo Mwari nekuitawo mabasa emuchechi, but mumabasa zvakatangira mukubatsirana kusvika ndabatwa neruchiva. Ndakatanga kuvenga kuenda kuchechi hama dzangu, even mhuri yangu nekuinyepera. I remember last year Christmas, havana kuwana zvakakwana, ndadya mari yese. Mwari vaindiratidza zviratidzo ndaisazvitarisa zvose izvozvo. I remember one day ndakapotsa ndatsika munhu nemota, ndichisvika pamba ndobva ndanzwa izwi richindisheedza. But Mwari vakazosvika pakutora basa ravakandipa. Yes, ndivo vakandipa because ndaiva muSamaria mumaJudha. Zvizhinji zvaairatidza kwandiri Mwari, asi ndaiisa zvitanda munzeve. So now ndiri kurwadziwa mumwoyo nekutadzira Mwari zvizhinji uye nemhuri yangu. Kuchechi handichakwanisi kuenda, zviri kutondiremera kusangana nevamwe vatendi. Ndinonzwa sendisiri ini nekuzvishora kuti ndizvitaure pakereke okuudza vekuziva zviri kuramba. Kana paine vakambosanganawo nazvo vakazvigonawo sei kusvika pakuzviregerera ivo, besides kupupura kuchechi. Handisi kuchemera vana asi kuti ndivewo free mumwoyo nemupfungwa, ndigone kusanganawo nevamwe ndichifarirana navo, nekuti nguva zhinji ndinozvigarira mumba, kubuda panze kuenda kumarket okubasa, but handina nyaya nevamwe nekushungurudzika kwandiri kuita. Thanks kune vachabatsirawo.